Greetings once again. I greet you all wherever you are in the name of our wonderful, great physician, no other than Jesus Christ, our Savior. I'm back again with this plant rule. I talked about rule. You can check the part A of rule where I was sharing with you about how we can use this plant around our homes. Yes, this plant I shared that it's an insect repellent. Yes, it can repel some insects in our houses, around our homes, even in the garden. It can repel some types of snakes also. So especially these rain seasons, in my country Zimbabwe, it's raining now, so snakes can enter our homes. So you need this plant to have it around your homes, in your garden. It can repel insects and the snakes. Those who want more detail about this plant in terms of its repellent properties, please visit the part A of room. So I'm going to continue to share with you the part B of this plant health benefits. So on part B, I'm going to touch on about how we can use rue as a medicinal plant to treat some illnesses. And so the last part I'm going to share with you about how we can use this plant to treat different types of illnesses internally. So today, part B, I'm going to share with you externally how we can use rue to treat different types of illnesses externally. So you can use rue to treat these types of illnesses. Number 1, boils. Number 2, abscesses. Number 3, suppurating sores. Number 4, muscular axes. Number 5, sprains. Number 6, ear aches. So these are the illnesses you can treat using rue. So let me repeat again. Number 1, you can use rue to treat boils. Number 2, you can use rue to treat abscesses. Number 3, you can use rue to treat suppurating sores. Number 4, you can use rue to treat muscular aches. Number 5, you can use rue to treat sprains. Number 6, you can use rue to treat ear aches. So how you can use rue to treat all those illnesses? So listen carefully. This is the method you can use to treat all these illnesses. Maybe let me start with ear aches. What you can do to treat your ear aches? You can take these leaves, yes, and blend them. If you have a blender, if you don't have blender, put them in a mortar. Yes, you grind the leaves and you strain the juice of these leaves. You take the juice, you put them in a bottle. So you put 2 drops of this juice inside the ear. Yes, morning and evening. So this is how you can treat ear aches. Yes, 2 drops of juice of this rue, they are enough
2 times per day until you are healed from AX. Also, maybe in your ears there's some abscess, there's some separating soles in the ear, there's some pulses in the ear. You use the same treatment to treat your ear. So this is a powerful herb. So what about boils, abscess, and separating soles, muscular aches and sprains? What can you do? So this is the method you can use. So what you can do is you mix together 2 handfuls of rue. Number 1, 2 handfuls of rue and chamomile and wormwood and 6 bay leaves. What you can do? You can boil your water. After boiling your water, you take these ingredients, you put them in a bottle or in a jar or in your pot. Yes, you boil 1 liter of water. You pour the water on top of these leaves. After pouring that, after pouring the water, you let it cool. You let them cool and allow to steep overnight. Yes. Then tomorrow morning you reheat a little bit, not too much, that to make it lukewarm. So you reheat it. Then you can take a clean piece of cloth. The cloth must be made of wool or cotton. Yes. You take the clean piece of cotton or wool, a piece, you dip it in this mixture. You dip it in this mixture. So you take a cloth of wool or cotton, a small or big, depending with the area you want to treat. So you dip it, you put on the infected area, you bandage it overnight or morning, then you change it after 4 to 6 hours. So this is how you treat boils, abscess, separating sores, muscular aches, and sprains. Yes, even pains, joint pains from arthritis, rheumatism. It's how you treat using this rule. So may God be with you. May God bless you all. So this is I wanted to share with you. So I believe you are going to be helped by this plant. Please subscribe. Please share with your friends and family members. You can help a soul. So remember our 8 laws of health. Yes, you start. N for nutrition, E for exercise, W for water, S for sunlight, T for temperance, A for air, R for rest. The last T is to trust in God. After you do all these things, please, our God is the God of health. He is eager. He wants us to have a healthful life.
So after respecting, following, obeying the laws of health, you can apply these herbs and you can be healed through Jesus Christ. So if you don't follow and obey the laws of health, you cannot be healed using herbs only. The herbs is 1% of health, which follow under the new start. So after obeying all these laws, add on to apply herbs. I assure you, through Jesus Christ, you can be healed by Christ himself. So thank you, be blessed. So ndinotenda nhasi ndanga ndikushare nemi ruva iri rinonzi rue. Ruva iri rinonzi rue papart 1 ndakashare kuti tinogona kurishandisa sei pamba pedu kudzinga zvipukanana zvakasiyana siyana mudzimba kana mugadheni. Vanoda madetail ezvozvo, please visit part 1 yeplant iri rinonzi rue. So today tiri part B, part number 2 yandiri kushare kuti kunze kwemuviri tingabatsirikana sei pamuviri wedu kurapa zvirwere zvakasiyana siyana, zvakaita semamota, zvakaita semaronda akubuda hurwa, maronda akuzvimba, tuturuturu nemamwe maronda akasiyana siyana anenge ari pamuviri wedu ari kuramba kupora, uye zvakare nyama dzinorwadza, uye zvakare tsinga, mabhonzo akurwadza, mungava mumajoini, uye zvakare munzeve dzinorwadza, kuti dzingarapika seiko tichishandisa plant iyi. So munzeve unoblenda kana kudzura muduri ruva irori, waridzura 2 drops manheru makuseni, manheru akurara paya udonhodzera, makuseni uchimuka udonhodzera 2 madrops munzeve inorwadza 2 times pazuva, kaviri pazuva. Unogona kuzviita izvi for 3 days o kuenda mberi 2 week, zvichienderana nekuti wapora here kana kuti hauna. Uye zvakare nzeve dzinenge dzine maronda, nzeve dzinenge dzichirwadza, dzichibuda hurwa, dzine infection, unogona kushandisa zvakare method iyoyi yandataura nezvayo. Toenda pane zvandataura izvi, maronda akasiyana siyana nenyama dzinorwadza, kuti unoita sei. Unotora ruoko rwakazara rwemashizha awa ehebhu rinonzi rue, wosanganisa neimwe eruoko runonzi chamomile, wasanganisa nechamomile wosanganisa nerimwe hebhu rinonzi womuntu, wosanganisa zvakare ne6 mashizha ebay leaf, pane rimwe hebhu rinonzi bay, wosanganisa, woboila mvura yako 1 liter, wotora zvawasanganisa izvi woisa muchigubhu, mungava mupoto kana kuti pai muchijagi, wotora mvura yaboila ye1 liter woisa pamusoro, wodira, worega zvotonhora zvorara usiku hwese, mangwana makuseni. Wotsvaga mucheka wako, ungava wekotoni kana kuti weuwu, zvinosiyana nekuti pakakura zvakadii, pari kuda kurapa, pane ronda racho. Wotora mucheka wako, wodziisa mvura iyaya yodziya, haifaniri kupisisa, yodziya, wonyika tauro rako, jira rako riya ringava yehembe yawabvarura, jira rako rawatenga, tauro, wonyika, woisa pane ronda riya pauri kuda kurapa, wosunga nebandage, manheru worara zvakadaro, wochinja makuseni. Makuseni unogona kuisa 4 to 6 hours. Izvozvozvo zvinorapa mamota nezvironda zvekuramba kupora zvakubuda hurwa, zvine mainfections akasiyana siyana, pamajoini emaarthritis, pari kurwadza panyama, unoisa wosunga 3
to 6 hours or overnight. Izvozvo zvinobatsira uchishandisa ruva iri rinonzi ruu. Saka Mwari wakuitire zvakanaka, vakukomborerei. Ndozvandati ndishare nemi. Subscribe, share, mulike kuti hama neshamwari dzibatsirikane. Yes, taita zvese tichishandisa Word Ready Not New Start, tichiteerera mitemo yeutano, kudya nekumwa nekurarama zvakanaka, tinozoshandisa maherbs, tinogona kurapika tikapora. Asi tikasachinja mararamiro nekuchengetedza utano, maherbs haagoni kutibatsira. Jesu murapi mukuru, our great physician, ndiye anotirapa, ndiye akatisikira miti nezvikafu zvatinodya kuti zvitirape. Nekutenda mune zvaakasika, nekuvimba naye tinogona kuporeswa. Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakukomborerei. Tisangane pavhidhiyo rinotevera part C. Saka part C tichataura mukati internally kuti hebhiri rinotibatsira sei pazvirwere zvakasiyana siyana. So subscribe kuti YouTube izokupa notification yemavideos andichange ndichiita. Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakukomborerei.